ndine Stanford Junesu ndakauya kubva kunzvimbo yeBulawayo. Ndakauya ndakastroka pane ino nzvimbo, asi nhasi uno ndiri kutenda mweya mutsvene womukati merino nzvimbo, ndichikurudzira nevagari vose vemukati meino nzvimbo kuti tarisaiwo kubata kunoshamisa kwemudzimu unoera. Ini nhasi ndakukwanisa kubata kana foni, ndakava ndisingagoni kana kubata foni, asi nhasi uno uyu ndakukwanisa kuindawo kuchibhorani ndichinotakurawo mabhaketi, ndichikwanisa kubatawo mabasa ose anoitwa nevamwe. Kana ivo ishe vari apa ndinogona kuvatakura nesimba randava naro. Saka naizvozvo ndinokurudzira vagari vemuno munharaunda nevose vari kundinzwa kuti pane tsime riripo panzvimbo yeJerusarema. Ndinotenda nemwoyo wavo wokubatsira nechido chavo chokuti munhu wose ngaapone, munhu wose mwana wavo. Saka nanhasi unoyu ndakatotiwo ndinoda kutakurwa navo kuti ndivewo ndichitevera ivo mudzimu unoyu. Ndinotenda hangu nemashoko iwayo.